zvibude kumanikidza kuzima mbeu isingabude uchidatiwa wakatemba teta nesilenda ungava uri dokta ungava uri venda aiwandatenda zvingori obvious kuti munotsamwa nemaprevious ya I know kuti unenge uri serious pamwe wakajuma menedzi rinotorious zvingori obvious kuti munotsamwa nemaprevious ya I know kuti unenge uri serious pamwe wakajuma menedzi rinotorious mundonikisa mapicture kutevera mapizza bvunza mukoma mixa kuposta painsta kujolana na Peter kujolana na Johnny muchizvita makaipa saite iyoyo sistono chapter 3:27 yoti musalikise namo chapter 4:6 yoti musamitise vaberi 8 kusvika 30 musafarise wangu iwe usasaise yes kuti munotsamwa nemaprevious ya I know kuti unenge uri serious pamwe wakajuma menedzi rinotorious zvingori obvious kuti munotsamwa nemaprevious ya I know kuti unenge uri serious pamwe wakajuma menedzi rinotorious chingoziva waunoda kude kuchingoti bhutsu wakatorova mabude zvekumanikidza wangu inzwa zvibude kumanikidza kuzima mbeu isingabude uchidatiwa wakatemba teta nesilenda ungava uri dokta ungava uri venda aiwandatenda zvingori obvious kuti munotsamwa nemaprevious ya I know kuti unenge uri serious pamwe wakajuma menedzi rinoto